zvako nokuti zvakarongeka. Paka sanyati. Chakusanyati chiri kuti kudini? Mhuri yeZimbabwe nyaya yekusanyati yakamira yakadai. Pane mukadzi akaroorwa nemurume wake ndokubva aita vana vatatu. Mhuri yeZimbabwe hakuna chakaenda kana katatu, hakuna kana sendi, asi vane vana vatatu. Mwanasikana wokutanga nova ndiye mukuru atori grade 5. Right. Kuti grade 5 kumashure kwake kune vamwana vaviri vese vana vari kuenda kuchikoro. Asana chakaendesa vabereki mukadzi anosangana nawo zuva nezuva, ende vanogara mudhuze imomo, chifi wavo mumwe chete, asi vagare same village. Murume uyu akazotora umwe mukadzi ndokutounganidza vanhu achitozikana kuti ari kunoroora. Achibva kunoroora ikoko akatobva achitaura mashoko kuti ndiri kubva kunoroora. Mukadzi kana akarongeka anoroorwa. Ndiri kubva kuroora. Mukadzi kana akarongeka anoroorwa. Uyezve kurongeka kwemukadzi kunobva kuvabereki nekuti gavi rinobva kumasorero. Hey, ari kuudza mukadzi wake. Mukadzi akangosimudza mashoko aya kuti mama zviripi, ndaifungidzira kuti kushaya kwedu murume wangu anotowana chikonzero izvo zvakatinourura mumukadzi wakatobvisira mari. Imba yatakavaka munozana nechimhanya nezvidhina iye, imwe rumu yatotorwa yapiwa mumwe mukadzi. Mai vake vachibva vasvika ipapo zvikanzi ndasvika mukwasha, asi ndikakupedzisira kuti mukwasha nekuti kunyarana hapana. Wakandituka. Kana wakati kurongeka kwemukadzi kunobva kuvabereki uye zvega rinobva kumasviriro, unoreva kuti kumasviriro tisu hatina kurongeka, that's why siri kuroora mwana wedu. Right. So mashoko andiri kutaura ndeyekuti haushandise mwana wangu nenzira iyoyo. Haushandise mwana wangu nenzira iyoyo. Kubva nhasi handisiri mukwasha. Pamba apa pane muti wemumabros wakamira uripo, muti wakakura une mumvuri. So pamuti uyu pakaroverwa chinenge chisimbi, noti chipikiri chisimbi chokuti kana mune zvinhu zvamunoda kuturika zvinogona kunyatsokwachikirwa zvakanaka nekuti simbi iyi inenge iripo, but yakaroverwa pamuti. Amai vari pasi pemuti vari mukati mekupenga nekujika. Mukwasha hana zvakataura, anga kanyerera zvake. Amai vari mukati mekutaura zvavari kutaura. Ndokubva vangofamba ndokuenda pasi pemuti. Vachisvika pasi pemuti ndokubva vabvisa hembe yavo yemukati, ndobva vakwachikira pamuti uyu. Zvikanzi ini kugara kwese kwakaita nemwana wangu zvese uchazvipedzera apa. Hembe yandabvisa ndikaisa pasi pemuti iyi inoratidza kuti kunyarana kwadarika. Zvinoratidza kuti watondionerera, asi ndakuenda. Kana uchida mwana wangu uchamutevera, ndakuenda naye. Ndobva vati kumwana wavo andi. Mwana akati mama regai nditore hembe. Zvikanzi hauna hembe yaunotora panapa. Kana dziri hembe tichatambura zvakare chinokutengera dzimwe hembe. Ndokubva vaenda. Vaenda mukoma KB pamuti manheru, pahembe ichipfeko chikasiyiwa cheshe namai iyai. Yes. Chinenge chakatsvuka moto. Kana ari manheru chinotsvuka moto. Fire. Moto. Saka zvakazoitika mai ndezvekuti rimwe zuva mukadzi uya murumu maisiwa mamaitwa murume wake akabuda ane kwaakaenda, achibva sara akarara ega. Usiku achipepuka ari kuona mumba mune light makatsvuka moto. Pai panga pakatsvuka moto ndovharidza mhere ndovanorara mune imwe imba iri pa next door. Mangwana makusena achiudzana ndachinopinda tinoona ari kuona paya pamuti paya chipfeko chi hapana. Paanga achiona paya paine pakatsuka paya ndopaona chipfeko chachirumba make makarara akavhara madhoo. Ndo machave. Ndobva ati arege timirire murume kana waiti zomudza zvaitika anga kutokera ku next door achimirira murume. Manheru wachona iwawo kumba kwakaenda kunorara ikoko ndoko vakaona chipfeko ichocho. Saka chiri kutevera. But izvezvi murume pakazodzoka chapo pamuti, chadzokera pamuti. So amai vachona vachibva vadzoka zvakare vachibva vaenda kwaSabhuku. Zvikanzi Sabhuku, kana mwana wenyu aichida kuti ataure neni, chandiri mombe dzinogona kuita 5. Rourara rangu rakakwana obva aunza. Zvekuti achagara nemwana wangu kwetu. Chandiri kutaura ndezvekuti achaunza, but mwana wangu achagari nawo. Kana asingari ngaregetse. Mashoko ari kubva kuna hambuya. Hanzi vari kuda mombe 5. Nemaroro anofanira kuti aunzwe. Anarobe pane list anazo, but hana chakaunza. Saka kana kune zvandataura ipapo zvimwe zvese hazvisina basa, but ndikuda rimwe roro rese nemombe 5 chete. Right? Asi mukadzi wake
achadzoki ikoko nezviri kumba kwake ikoko ngagare nazvo andichazvidi. Asi kana ari mukadzi uyu garai mamudza ake kuti kutamba nenguva kugara ipapo hapagari. mainini vachangosvika vari kutonzi hapagari. Saka izvo zvinozopana zvakuti mukadzi atonzi akutoti noinda kuita sei ndakuenda, but chiiko chakaitiwa naambi ava chokuti vanobvisa chipfeko chavo vachiturika pamuti wepamba pemukwasha. ya pakaipa panoitwa sei ipapo? chipfeko chichiri kuwanikwa, chichiri kutsuka moto, chiri kutsuka moto usiku. chakaonekwa mumba mamainini chikazowanikwa chiri kumba kwavakaenda kunext door, asi chakadzoka zvakare pamuti. Saka tisikuziva kuti chii chiri kuitika. Isanyati 0773238096 0773238096. 6 minutes to 12 ndo pafika nthawe pali manje ZBC National FM Harare. Sando kuna sekuru vekubirwa foni awo ngava ndipewo kamunamato sekuru awo nekuti mwana wangu akabirwa ka foni nezuro muharare imomo linonzi itai mutema shamba moto. Ndili kunoku kubohera kuliseko kubohera nasi National FM Radio. 6 minutes to 12. Awande wanifana kutopinda ezos. Toita sei. Unema kutozopinda after. Yeah.